iye zvinoda kupa isong inonzi tererai pasolo yakaitwa naInnocent Muchindu. Handisi ndakairekoda, ndakangoiridza copyright mashows.
Iye zvinoda kupa song inonzi Tigere Ball. Ndakambobata namukoma Titus Matsito kwenguva yakati rebei, saka ndoda kuti ndivarangarire timboridzawo zvandaimboitawo ndikoko.
Song inonzi Zano Rangu ndiye Ngwenya Brothers futhi. Makadi muri Zimbabwe. Ini tunoitwa Francis Charamba. Ripa basa ndinonzi Sekuru Poto. Tinoridza rhythm guitar ndiri kwa Alik Macheso ne orchestra Mberikwazvo. Ndinokutenda muri Zimbabwe nekuona chirongwa Rwendo play. Pane imwe interview yandakamboita kumashoko vasina kuiona mukaitsvaga munoiona. Ndinoda kutenda Mwari nekutichengeta kwaari kutiita tese kuti tipinde mugoredzva ra 2022. Naizvozvo subscribe